Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi. Chitupa changu please tsengai yenyu. Inini ndikuda kureurura kuti ndakasirwa mishonga ende mushonga umwe wacho wandakasirwa wandingangoti ndiwo wandakatanga kudzidziswa zvekare nekubatiswa nababa vangu wainge uri mushonga weDVC. Zvinova zvinhu zvapedza musha pamwe chete nekupumwa uroyi kwose kwandinenge ndafamba. Inini ndiri murume ati kurei uye abve zera. Ndinogara muno muHarare asi kumusha ndinobva kuHwedza uko kwandakakurira. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Zvinonzi sekuru vedu vainge vakaenda kuMozambique kunotsvaka mushonga wekuti ivo vange vachichengetedza musha pamwe chete neweDVC. Izvo zvakakonzeresa kuti madzibaba edu ange achienda kunotsvaka mishonga iyoyo inhau yekuti vainge vakatama vakabva uko kwacho kwatingangoti ndiko kwatinobva ndokubva vazowanawo mastands ekuvakira kuHwedza ikoko. Saka hanzi pavakasvika kuHwedza ikoko vakabva vasangana neumwe uroyi wainge wakasimbisisa. Kunyange inini mukoma hanzi pandakazvarwa pane vamwe mai vakatombouya pamba kuzodeclare kuti mwana uyu haararame for more than 3 days ende hanzi ndakatopotsa ndafa. Saka hanzi madzibaba edu izvi zvavainge vachisangana nazvo ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachizofamba vachitsvakawo mishonga yekuti vange vachichengetedza misha yavo zvekare vange vachiwanawo mishonga yekuti inge ichivabatsira mukunorima, because hanzi vaiti kunyange vakazama kuita zvipfuwo pamisha dzavo, zvipfuwo izvozvo mukoma zvainge zvisingabereki kana kuti kana dziri mombe hanzi dzainge dzichingosvodza, kana dziri huku dzaisvika mukufa dzisina kana kumbokandira kana zai zvaro. Izvi ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachitsvakawo mishonga yekuti vange vachisimbisa misha. Mushure mekunge vazotsvakawo mishonga iyoyo ndo pavakazoona kuti upenyu hwavo hwainge hwava kuita sekunge hunoendeka, but kakurikuisa mukoma kainge kachingoripo. Nanhasi uno mukoma kunyange zvazvo inini ndiri ndakazosirwa mishonga yose iyoyo, pose pandinodzokera kumusha ndinotoona kuti kakurikuiswa kanenge kariko. Kunyange zvandigere kuno kuHarare pano nepapo mukoma ndinotombopota ndichitomboshanyirwa nevamwe avo vanorakidza kuti vanenge vachida kutesta masimba awo andakasirwa nemadzibaba angu. Saka umwe mushonga wacho uyo wakazoenda ukanobatwa nevamwe bamunini vangu. Handizivi kuti mushonga iwoyo vakaenda vakanobata kupi, because iro garwe racho kunyange ndikazama kutaura naro iro haridi kuti ringe richindiudza kuti rakaenda rikanotorwa kupi, but iro mukunotaura rinongoti ivo bamunini vakabva vazotyora mhiko, then ndokubva mushonga uya wazoshanduka ukaita garwe. Garwe iroro rinogara kumusha ikoko mune kamwe karukova. Saka pano nepapo ndinofanira kuti ndinge ndichienda parukova ipapo ndichinozadzikisa mhiko. Rinorarama neropa ende harirarami neropa remhuka, rinorarama neropa remunhu, zvisinei kuti munhu iyeye wandinenge ndachekeresa anenge ari munhu wehukama kana kuti anenge ari mutorwa. Ndine rimwe dende rangu iro randinoti kana ndapedza kuchekeresa munhu, angava ari munhu wehukama kana kuti mutorwa, kadende ikako kanobva kazozara neropa. Then zvandinobva ndazoita ndezvekuti ndinobva ndazodhiraivha ndobva ndazodzokera kuHwedza, ndobva ndaenda pakarukova kaya. Zvinhu izvi ndinowanzokuzviita pari pakati pehusiku. Then kana ndasvika pakarukova paya ndinobva ndanoisa kadende kaya kanenge kakazara neropa, ende ropa racho rinenge richirakidza kuti rinenge riri fresh. Munoziva zviya zvinoita chisipiti chekuti mvura inenge ichingoramba ichingobuda, so ndo zvinenge zvichiita kadende ikako. Saka zvandinoita ndezvekuti ropa riya ndinenge ndichingoridira mumvura imomo.
then ropa iroro rinenge richibuda mukadende ikako ndinenge ndichiridira mukarukova imomo. Sometimes ndinokwanisa kudira for about 10 times. Kadende ikako kanenge kachingoti kana ropa rapera kanobva kazara zvekare ndobva ndadira mukarukova ikako. Garwe iri mukoma handiwanzi kusangana naro every time. Sometimes ndinokwanisa kutoenda ndobva ndanozadzikisa mhiko dzangu ndisina kana chandinenge ndamboona, asi dzimwe nguva kana kuri kunzi ndinenge ndanonoka kuchekeresa munhu, garwe iroro rinenge riri panze pemvura, but pandinongonosvika ndichipaka motikari yangu rinobva ramhanya richidzokera mumvura. Handina kana communication yakati one day negarwe iroro. Then imwe mhiko iyo yainge yakapiwa vamwe sekuru vangu yainge iri mhiko yekuti pasawana mwanasikana wemumhuri yedu aikwanisa kuzozvara, nekuti vanasikana vemumhuri medu hanzi vainge vakateketerwa kune chimwe chikwambo icho chainge chakabatwa. Icho chikwambo chainge chiri chasekuru vedu, asi chikwambo ichocho chainge chiri chavasekuru chakazourawa. Kuurawa kwachakaitwa yaiva iri nhau yekuti vamwe vatete vangu vakuru ndivo vakazoti varoorwa, hanzi vakazoendawo kune umwe mubatsiri ndokubva vazouchikwa ndokubva vazoita mwana. Then zvakabva zvazozivikanwa kuti vasekuru vangu ivavo vaiva nechikwambo icho chavainge vakateketera kuti vana vavo zvekare nevana avo vainge vachizozvarwa nevana vavo vakomana, kana kuri kunzi vana ivavo vari vana vasikana, vanofanira kuti vange vachingozvarwa, asi vanozvarwa mbereko dzavo dzakatovharwa kudhara nechikwambo chavo ichocho. Mushure mekunge chikwambo ichocho chazobatwa, then vatete ndivo vakazotanga kuita mwana, zvinova zvakazokonzeresa kuti mimwe mishonga inge ichizopanduka. Pamusha mukoma pane mamwe makonzo, ende makonzo awa munhu anokwanisa kungoti kana akaritarisa so obva afungidzira kuti maybe gonzo iroro rinenge riri gonzo raMwari, but no, itori mishonga imwe yakapanduka. Ende awa makonzo mukoma handitombodi kana kuti ndive nechikuita nawo, because handikwanise kuzomakontrola. Iwo zvaanoita mukoma anongotenderera mudzinza so, ende ane mweya uya wekupfachura. Makonzo awa anotenderera mudzinza redu, zvaanoita ndezvekuti ane mweya wekupfachura, but inini sezvo ndine mimwe mishonga yangu yandakabata ndinokwanisa kuzvidzivirira, but iwo anotenderera mudzinza achingopfachura, chingava chiri chikafu, ingava iri mari, zviya zvekuti kana ukatenga grocery kana kuti hupfu hwaunenge uchifungidzira kuti hupfu ihwohwo hunofanira kuti hunge huchikupedzera 1 month kana kuti 2 months, asi ndinokubhejera kuti hupfu uyo hwaunenge wakatarisira kuti hunge huchikupedzera mwedzi kana kuti 2 months, kana kuri kunzi ukapedza 3 weeks hupfu ihwohwo, unofanira kuti unge uchitenda Mwari. Kana iri mari mukoma, ndezviya zvekuti iwewe paunobuda paya uchiti uri kuenda kunotenga, kana ukangobuda mumba usina kugara wataura kuti pandiri kupinda mutauni ndiri kuda kuti ndinge ndichitenga mubhedha wangu kana kuti ndinge ndichitenga TV, ringava riri grocery chairo, kana ukangoita zvekungobuda uchiti ndiri kuda kuenda kunotenga grocery but usina chaunenge wanyora pasi, ndinokuvimbisa kuti unodzoka usina kana chaunenge wakabata. Ndo zviya zvekuti vazhinji vanoti paya pavanozodzoka mumba vanobva vatanga kungobvunzana kuti asi chatashandisa mari apo patanga tiri mutauni changa chimbori chii, kotatenga chii nemari iyoyo. But paya pamunozonogara pasi muchitanga kuverenga mareceipts munokwanisa kutoona kuti zveshuwa nhai nemari iya tatenga chakati chakati chakati, then mobva matoona kuti metsi dzenyu dzinenge dzichitoenderana. But kana mukazoda kuweka zvekare ndo pamunobva maona kuti no man, mari inenge yakashota iyi, ko imwe mari yaenda kupi? Makonzo iwawo mukoma ndo mweya wacho wekupfachura, zvekuti kana ukashandisa mari dzimwe nguva unokwanisa kutozvibhilivhisa kuti mari ndaishandisa chakati, but after some minutes kana ukazotanga kucalculata unobva waona kuti no man, kasi ndarasa mari, ko chii chaitika? Why is it ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingopfachura mari? Paya paunobuda wakabata mari, makonzo iwawo anenge achitofamba ari kumberi kwako kuti ange achipfachura mari iyoyo yaunenge wakabata,
kuti usakwanisa kuita chinhu chinooneka, chinhu chipenyu. Kunyange ukati unenge uchida kutenga chinhu chihombe, kana ukasanyatsokurongera chinhu ichocho mukoma, chinhu chaunenge wakaplana kuti unenge uchida kutenga, ndinokuvimbisa kuti haufi wakachitenga. Saka yambiro yangu kuvanhu ndeyekuti kana uine zvinhu zvaunenge uchida kuplana, kana uchisuspekta kuti kwenyu kune munhu anenge akabata mishonga, kana kuri kunzi chinhu ichocho unokwanisa kuchitenga uchiita zvekubhadhara hafu hafu, zviri nani kuti paya paunenge wabata mari kana uchingobva kubasa, tanga waenda wanobhadhara chinhu ichocho kazhinji usati wapinda nemari iyoyo mumba, because mishonga iya inenge yakatomirira irimo mumba. Ende once wangopinda nemari iyoyo, kana kuri kunzi kudzinza kwenyu kune vanenge vakaromba newe, kana kuti vanenge vakaromba nedzinza kuti munofanira kungofa muri marombe, mari iyoyo kana ukangogara wapinda nayo mumba haifi kana yakazombokushandira. Ende kana wafunga kuti unge uchinobhadhara chinhu ichocho chaunenge uchida kubhadhara hafu hafu, zvinenge zviri nane kuti utsvake makambani ekuti mangwana haazomuki akavhara, because mweya yacho ndo zvainoita. Kana ikaona kuti iwewe unenge wazama kungwarisa, inobva yakupa tumwe ideas twekuti kana ukaenda kunobhadhara stendi yekwakati, kana kuti ukaenda kunotenga kwakati, at least zvinhu zvako zvinokwanisa kukufambira. Asi mweya iyoyo kwacho kwainenge ichikukurudzira kuti enda unotenga stendi kwakati, ndo mamwe mastendi aya ekuti unobva wazoona kuti unenge watengeserwa stendi iyo inenge yakatengeserwa vanhu vakawanda, kana kuti stendi inenge isina mapepa. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachingwarira kuti kana mumhuri menyu muine mweya weudyi, musangobuda muchiti muri kuenda kutown, because munodzoka musina kana chamunenge makabata. Back to my story, mukomanashi vatete vaya vandingangoti ndo vakazobreaka that case iyo yainge iri mudzinza yekuti hakuna mwana musikana anofanira kukwanisa kuzoita mwana. Vanasikana vose vanofanira kuti vange vachizvarwa, asi mukunozvarwa kwavo zvibereko zvavo zvinenge zvakatovharwa kudhara. Vatete ivavo mukoma vakabva vakazofa vari mulebha mushure mekunge vachibatsirwa mwana wavo wechinhamba 2. Ende vatete ivavo mukoma mukunotaurwa kwazvo zvinonzi vatete ivavo hanzi pane dhiri rakazoitwa nabamunini nasekuru. Mutumbi wavo mukoma ameno kuti wakazofukunurwa here kana kuti wakangofukunurwa mumweya, ndokubva wazoenda kunokandwa murukova. Mukarukova ako kandinopota ndichienda kunoita mhiko idzo. So sekuru vachifa vakabva vazosiya vagamuchidza baba vangu, then bamunini vangu vaivawo nemishonga yavo, plus vamwe vanatete vaitopota vachitomuka chaiko. Pari zvino mukoma, garwe iri ndakaridira kuti iro rinondipa mari. Mabusinesses angu mukoma ari very funny. Ndinongoita mari so simple muHarare. Ende ndine motikari dzangu dzemushikashika. Ende kana wakatarisa motikari dzangu mukoma, dzinotoita sekunge dzichabva mukutengwa nhasi. Motikari dzangu hadzisakari mukoma, nekuda kwekuti dzinochengetedzwa nemishonga yangu. Kunyange kana dziri parodhi hadzingomiswi pamaroad block. Zviya zvekuti motikari dzinokandirwa maspikes kana kumhanyiswa nemapurisa, dzangu motikari no mukoma. Dzimwe nguva dzinokwanisa kutodarika pacho panenge pachinzi apo panenge pachipisa. Mapurisa anongoita kamwe kakungovarivara, so then vobva vatosiya motikari yangu ichidarika. Ende kana wakatarisa motikari dzangu dzose dzinoita sekunge dzichangobva kubhodha nhasi uno chaiye, hadzisakari kunyange zvadzo dzichingogara dziri parodhi. Mamwe mabhindauko mukoma ndiwawo ekuti ndinoita zvekuchinja mari, but kamuitiro kacho kandinoita mari mukoma haufe wakakanzwisisa kana ukasaziva kuti kumashure uko ndine mimwe mishonga inenge yakandijegera. Mishonga yose iyi yandiinayo mukoma, mudzimai wangu haana kana chimwe zvacho chaanombosuspekta. Ndo pandinotanga kufungidzira kuti kuchechi kwacho kwaanoenda, kunyange zvangu ndisingadi kutaura kuchechi kwacho kwaanoenda, but ndinongofungidzira kuti mamwe machechi awa ava kungonyuka nyuka.
machechi enhema, because mudzimai wangu iye anotozviudza kuti she is a prayer warrior. Why mudzimai wangu asingakwanise kurakidzwa naMwari wake kuti iye agere nemurume akabata-bata? Because pane zvimwe zviratidzo zvandinotomboona, ende zviratidzo izvo zvandinomboona zvinenge zvichindiyambira kuti handifanire kuti ndinge ndichingosangana nemudzimai wangu pabonde pose pandinenge ndichidira, zvichirakidza kuti pane chimwe chikwambo icho chemumhuri chinopota chichisangana nemudzimai wangu. Saka icho chinosema kana kuri kunzi chikauya chikabva chaona kuti ndinenge ndasangana nemudzimai wangu, icho chisati chapinda mumba, chinobva charegedza kusangana nemudzimai wangu. But chikwambo ichi handizive kuti ndechipi, sezvo zvinhu zvacho zvakawandisa, zvimwe zvacho handitombozvizivi, asi ndakangopiwa chiratidzo chekuti handifanire kuti ndinge ndichingosangana nemudzimai wangu pandinenge ndadira. Dzimwe nguva zvandinozotoita ndezvekuti ndinokwanisa kuzotomutsa mudzimai wangu after 2 am kuti ndinge ndichizotanga kusangana naye pabonde. Kuzomumutsa after 2 am inhau yekuti ndinoziva kuti zvikwambo zvemumhuri medu hazviwanzokufamba zvichishanda after 2 am, zvinowanzokutanga kufamba after 9 kunosvika kuma12 ikoko. Saka ndinoziva kuti mudzimai wangu kana ndikazosangana naye pabonde after 2 am, machances anenge ari very high kuti chikwambo ichocho chinenge chatouya chikasangana naye. Mukomanashi, hama neshamwari dzakachererwa nemadzibaba angu dzakati wandei, iniwo pasi apa ndacherera hama dzakati wandei, kunyange vatorwa chaivo mukoma vandachekeresa vakati wandei. Kana ndikazowana nguva ndichazodzoka mukoma ndichikuudzai mafiro akazoita bamunini vangu. Bamunini vangu ndo vandakanyatsokuona vachifa, ende pane mamwe mashoko avakasiya vandiudza mushure mekunge vava kuda kufa, apo pavakazosiya vandibatisa mishonga yavo. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo as a WhatsApp voice note. Hanzi ko mudzimai wangu kana Mwari wake waanonamata kana ari wechokwadi, why is it Mwari wake asingamurakidzi kuti iye agere nemurume akabata-bata? Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu avo. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Vedare, ndo message yandakandakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.